Right, good morning ladies and gentlemen, how are you doing today? So guys, after price one turmoil, we no more vendor in the street. It looks like it's very serious guys, because yesterday from the streets of Harare takazoona kuti things have been taken kubva kuma vendors aitorerwa zvinhu naika nevakomana veCity Council zvinova zviri kushungurudza vana veZimbabwe kuti aiwa chii chapinda munyika yedu. Then from Harare takazoona again from the city of Mutare kuti pakaita a big fight pakati pemapurisa ekanzuro yekwamutare nemavhenda ekwamutare, izvo zvakazokonzera kuti mota yeCity Council itemwe nevagari vekwamutare. Aiwa vanga vakatsamwa, vanga vakajamuka. So guys, what am I going to do here is I'm going to leave you here muchiona first video from Mutare, then second muchaona video remastrates ekuharare naika. Thank you so much guys for being here. Have a blessed day. Yo! Oh, yo! Yes, I. Oh, yo! I'm going to get it to food. Oh, yo! I think. I don't give it. Timurira hapo iruku. Atera Jose. Jose sha. Mawa.